Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri kuChipunga village kuRushinga. Tasvikawo pamusha tikawana mwanasikana achinetsekana aine dhimoni rakabata paari. Tingaiti mhepo nekuti tikati dhimoni dzimwe nguva tichikanganisa kutaura. Saka tada kuti tizive kuti chii chiri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Saka naizvozvo tikuda kuti tikupei mhuri ititsanangurire kuti dambudziko rayo urwere huri kubva kupi. Tanzwa kuti makuhwa ari kuti pane maprofita akauya kuzoitei. Ndo zvatoda kuti tikupei muzuva ranhasi. Intonzi kana umuropa ndinogara muvillage muno machipunga. Dambudziko repana apa idambudziko rekuwanda kwemwana. Saka muri kuona vanhu vakaungana vese tongoya kunoona kuti zvii zviri kuitika panapa. Dambudziko rana kutanga nhasi ndaana makore kubva 2018 mwana achingorwara vaita zvekuchinja. Nakatanga mukoma wacho chibva azomboya mudiki anotedzana nemudiki wekugotwe kupedzisira zvizodzokera futi kune mukuru zvikangoita zviri nani zvikambozunza vamwe vana vese vakambozunzwa zvikazodzokera pano uyu ndafamba nguva yakareba achishupika. Chii chiri kunyatsoitika paari? Zviri kuitika paari mwana uyu kurwara kwaari kutoita. Kana tikada kunyatsoti tizvitaure kurwara kuri kuitika paari ende achitaura zviri kuitika paari achiti pane zviri kukonzeresa. Kana taenda kuningikire tinenge tati semwana tikanzwa kuti mwana kuno zvadai adona aita sei tinomhanya naye pamweya handiti kunzi wakabatwa nomweya vai chidhimoni chacho chohakira chotaura ndiri mbiri kuda mabasa angu akadai zviri kufamba sei chinangwa chako ndochei chitaura kuti ndiri kuda kutouraya mwana uraya plus handisi kuda kuti vana mhuri imomo kuwanika navo vanoita chimwe chinhu kana kuti tondu kuroorwa hapana ndofana kuroorwa fana kudzoka. Saka tingati ari kuhakira uyu ndiani hama yenyu? Ari kuhakira hama yedu zvangati titobvunzana pano izvo zvaitoti hama yangu iri kuita sei iri kuita mabasa. Anogara kuno here munhu wacho kana kuti? Anogara kuno. Nomavhetiri anga tichiita panapa anofunga kuti vamwe vazomhanya uko waona imimi uko ndopatava padanho iroro ratata achitotaura kuti unogara muno. Saka tiri kudaka kuti taure zita racho tinyatsokuziva kuti chii tiwane kutsekedzana tifambe tione kuti zvinhu zvacho zvinogadziriswa sei. Inini ndina amai muropa wacho. Ndine dambudziko rikunetsa pamba pangu panapa. Ndofunga dambudziko rakatanga 2018 zvabva kutaurwa nababa kuburikidza zvakatangira panyaya yekuti ini ndakatenga stand kuRushinga. Ndamukuda kuvaka stand iyoyo ndopakatanga kubata mhepo dzichitaura kuti toda kukuona haufaniri kuita chinooneka. Kusvika nhasi kana stand iyo yakangomira ndopakatanga musikana mukuru kurwara. Arwara musikana mukuru dzaibata futi mhepo idzi dzinototaura nezita apa dzatadza kuti arinyaya kuti vakomana vakurumidza kuti hasha vachiti tinopunza hadzisi dzokuti dzoita kutsvagwa. Ndini nhengi ndoda kudya nyama
nokuti inini ndakakwereta nyama dzevanhu saka inini ndoda kudzorerawo onzi totidya vako kuti vangu handidi ivo vanhu vandoda kuita sei vandoda kudya saka nhau iyi iri kutitorei kunetsa ichiramba ichitenderera chete ichiramba ichitenderera kusvika tarapisa mukuru ndokubva apora ndokubva kwauya mudiki akasiyira usho ndokubva arwara marwariro akaita uye akanga asati akukwanisa kutaura kuti kana dai dzanga dziri mhepo anga ari saizi kuti akwanisa kuita sei kutaura aiita zvezve zvokuti kana akakosora aingosvipa ropa mukanwa meso muchibuda ropa zvokuti maiti kana makaisa muromo wenyu kumhuno dzenyu kumuromo wake zvamusingakwanisa kufema mweya waibuda pai takafamba naye mwana akabviswa tsono dzinokwana kuita 5 dzanga dziri muchesti make mudzainzi ndo dziri kukonzeresa kubudisa chi ropa ndokupora uko akaita uya apora mukuru ndobva atanga kurwara futi mukuru aigona kutoti akarara anotokuudzai kuti mama kwauya amanhengi namanhengi nambuya anhengi nambuya anhengi vanga vakaita rainapa vachiti toda kudya iwewe waona sei ndawaona ndaandikarara dzimwe nguva anokuudza kuti asekuru vangu vauya vakafa baba wababa wake ndo vazodzinga chi vanhu iva vakati ibvai panapa muda kukangasa muzukuru wangu ibvai panapa ndobva tagara zvichingoitika saka uyu musikana mukuru akatanga 2018 kusvika 2020 muna february 2020 kusvika 2018 ndo pakarwara mukuru naakasiyira uyu 2020 february ndo pakatanga uyu musikana achirwara kurwara kwakati akatanga kurwarira kunoko arwarira kunoko anzi anga ari munda mufodya iroma ndopa akangonzwa nga abayiwa pana parutivi ndokubva audza baba wake kuti ndo nhau yaitika saka baba wake vakambofungidzira kuti pamwe kusada kugara kuno nokuda kwokuti amai vari kugara kurushinga vachichengeta mumwe ndobva vazomutienda mwana akaya asingakwanise ndobva atanga purobhuremu yemwoyo hana yake yairova zvokuti kana makabata tsoka dzake idzi mainzwa kuti hana iri kurova kana papi kana makabata musoro wake kana papi baba wacho akambozama nopa vanogona kumurapisa mwoyo asi zvakaramba takazofamba kwaakafamba kwatakafamba akanobviswa tsono yange yakaiswa nyimo akanobviswa kanhu kaitonge kahamba muhana akabviswa bvudzi ranga rakasungwa kuita hobho kudai so riri muchibereko mhepo ichitaura kuti ndini saka nyaya iyi isusu kunyarara kwatatakaita vabereki mungazoshora kuti sei vanga vakanyarara inyaya yekuti takandichiona kuti nyaya iri kudiwa mazita remunhu inokonzeresa saka isi tanga tichingotsvaga kurapisa vana takaita sechete takanyarara kuti vana vedu vapore nhasi tasvika pakuzobatirwa minamato yekunzi mumuti uyu wamuri kuona watakapira gotso ndo mune mhuka yanga ichitaura kunzi pano mhuka yangu yakadai so yanga ichigara pai yakataura nomweya kuti mumuti uyu mune mhuka inogara imomumu ndiye inotumwa kunzi enda vata zvakati maprofita vakaiva vakaita munamato vaita munamato mhuka iyi yakabuda umu yakatiza yakanopinda muti uyo uri apo uyo maprofita vakataura kuti mhuka iyi yapinda mupi teerai iko kuenda kuvharirwa imomo nokuti ikabuda mhuka iyoyi ichaenda dzimwe dzimba ende shuwa mhepo yanga ichitaura apa kuti nhasi nanda akuda kuenda kumba kwababa ndokana anda akuda kuenda nokuti uku kwanga kusaite sei kusasvikike nhasi uno minamato iye yaitwa pane mumango uri apapo futi waenderwa wanga uchinzi ndo paairport paibhururukira ndegepo paya wakanzi unofanira kuiswa munamato wakaiswa munamato saka nhasi uno ndofunga mwana wedu amenoti akagara papapa akazonzi akarwara isi hatisipo tikaita kunzwa usha akagarapo vakauya vakamutswa vedzinza vakaenda ameno kumuprofita kwavakaenda uko muprofita akanotaurawo zvaakataura iko kuye akati gumbo iri rakonzereswa nababa ndo vane nyoka mumusha muno ndo vakatemererwa nyora pamhanza nokugotsi nababa wavo vakati baba nditemererei vachinyatsoziva ndiri kuda kuroya vanhu ndoda kudya vanhu baba wepano baba atezvara vangu inini alright asi inini chakandinetsa ndakavapa mubvunzo kuti mimi makabvunza here nokuti isusu kwese kwaifambiwa kana nganga dzakatomboya pana paatezvara vangu vari vapenyu dzaitaura kuti atezvara vangu vakanga vasingamuke asi kuromba vangu vakaita sei saka inini chandaida kuziva ndechekuti munhu akaromba anotemerera munhu here kuti tiende tinoroya ipapa hapana ari kukwanisa kupaita kuti paite sei pabude nokuti isitoziva kuti muroyi ndiye anotemerera munhu kuti handi tinoroya munhu akaromba anotemerera munhu here ipapo vanhu havana kukwanisa kupabvunza vakangova nokuzarirwa chete kungoti ava shuwa ndo vane nyoka iri mumusha asi mhepo apa zvokuti zvangoita potsana kuti manonoka yataura kuti inini ndii ndakatokonzeresa zvese izvozvo ndiri kuseri uyu murume hana chaanacho ende hana chaanotomboziva ende kwacho kwamuri kuti muda kuenda dakukushayisai mari da kwava kuti munoenda kupi da kuti zvigare zvakadaro ende ndosaka ndii ndatokonzeresa izvozvo paenda kubviswa zvipikiri apo zvanga zvichinzi ngazvibvisiwe ndandifunidza kuti mwana wangu mupenyu saka pabvisiwa zvipikiri ndaona kuti mwana wangu akatofa handichakwanisa kumuita sei kumushandisa ndo mhere yanga iri apa yekuti ndiri kuda mwana wangu chimhuka chakadai so chamakaurayira mupi umo
tumaprofiti tukaita izvozvo takachenjeresa. Saka nyaya hama dzangu mese makateera nyaya inondirwadza. Ndobva ndazonzi inini ndini ndakachenjeresa nokuti inini ndini ndiri kurambira vana kuti vana varege kufa. Inini ndaingofanira kungogara chete ndisingafambi kuti vana vangu vaparare, vanodya nyama vodya nyama. Zvino inini ndiri kutokumbira kuti kana kune vanokwanisa kuzviita vauye, baba kana vari shuwa vane nyoka ibude nyoka yacho munhu wese achita sei. Tatambozama kuti muprofita akataura nawe nyoka auya hana kukwanisa kuuya. Tichiti isusu vari kunzi vakaita munamato wozvipikiri uko, vachibvisawo zvipikiri zvanzi ngazvibviswe. Iye achibvisawo nyoka yake yaakaona kupi. Apa nyoka yatova chitukiso chokuti mimi makaromba ndimi maita sei, asi munhu achitohwanda nezvinhu zvake kuhwanda nezita romunhu. Saka vabereki nawe inondirwadza. Zvokuti ndofunga kana kuchechi chako ndinonamata ndinogara ndakareurura kuti ndinopindwa nomweya wekutotenga 5 liters yepetrol ndienda kodirira munhu achichiramba. Nokuti munhu ngaasahwande nezita romunhu. Haisi nyore munhu kuita izvona agore rechi 5. Ndichifamba. Onza havadi kugara pamba, vanoda kushamba, havadi kurima, havadi kuzenga, havadi kuzenga, vanoda kugara musango. Vabereki ndibatsire iwe ipapo. Dambudziko riri kundishupa. Haisi nyore kuti ndibereke vana vakura kudai saa, vachiramba vachitenderera pamba chete. Vachiramba vachitendera, imimi venyu vana vachiroorwa muchidya pfuma. Inini ndiri wokuzvarira nyama kuti vamwe vanhu vadye. Ipapo naMwari wangu wandinonamata mese muri kuzvinzwa ndazviramba. Ini handizvarire munhu nyama. Munhu ija wako mwana. Shave rako kana ukaritambira kuna amai vako, kana kuna ambuya vako, kana kuna atete, kana kuna asekuru. Ziva kuti wakatambira kuti uchadya vana vako, kwete vana vangu inini. Haisi mhosva kushaya shave roroi. Ndifunga nayo ndinotakwana kana muno vanhu munokwanisa kuti vatisingazive vauye muno vatibatsire dambudziko iri. Munhu wacho ari kutaurwa ari pano here? Aripo. Nokuti dambudziko harina kutanga nhasi, but unongochitaurwa mashoko. Ene ndobva ndanzi iyeyi ndiye akachenjeresa. Iyeyi ndiye akachenjeresa nokuda kuti inini ndiri kurambidza mhuri yangu kuti idyiwe. Saka nhasi vakupomheka manje baba wakwangu inini. Vanhu vandakafamba ini ndofunga vari kukwana kuita 11. Pa11 ka wechi12 ndiye azotaura kuti ababa vanonyoka. Ari 1 pavanhu 11 vakutaura statement rimwe chete. Vamwe vakatoya mudzinza riripo. Handiti vachiudzwa zviripo. Asi nhasi vakupandukirawo hwanda naarume wangu manje kuti kwai ndo vakaromba. Vanhu vaMwari ndibatsirewo dambudziko riri kundishupa izvi pandiri pano handisi inini. Mweya wandienda tova nawo izvozvizvi unenge usisiri mweya womunhu. Unenge watova mweya womhuka chaiyo nokuti munhu kana uchindiitira mabasa akadai so aka. Ko nyaya yezvipikiri yakanyatsofamba sei? Nyaya yezvipikiri ndiyo yakanga ichinziturako mhuka yakanga iri umu. Muri kuona mutu? Yakabuda mhuka yakaitirwa munamato ndokubva paitwa munamato. Saka minamato yakaitwa yakanzi mhuka itoda kuti ibude iende kuna amai vaeni. Ndiko iende kunoita sei? Kunogara. Nhasi yabuda mhuka. Saka yakaburitswa nezvipikiri. Neminamato zvipikiri zvakatozoiswa minamato chete yakatanga kutoita kutonamatwa ichinzi tendererai apa. Ndopakabuda mhuka. Mhuka ndobva yanzi yaenda kupinda mumuti uri apo. Ndopakanzi mhuka iyoyo ikabva taiona yaenda kune imwe imba. Mhuka inoda kunovharirwa imomo kuti irege kuita sei? Kubuda. Handiti? Ndobva yanoitirwa munamato iyoyo zvipikiri iyoyo nepakaiswa zvipikiri nomhiripiri nomoto. Hapana chimwe chinhu chakaiswa ipo paya. Saka mhuka yakavharirwa mumuti uyo. Nhasi yapupurwa kunzi mhuka yakafira pai. Saka ndiri kuda mwana wangu nokuti handisina chandichakwanisa kutuma, ndiye mwana wandaituma. Uyu mukomana akarwara gumbo ndini ndakamunanzva tsoka iyoyo yakamudzimba. Ndobva ndasvibisa mukomana kuti ndiye ngaabatiwe kuti ndiye anonyoka, asi ndini. Ende vanobata kana pazvazvo zvichitaurwa pavamwe vanoziva. Nokutaurwa zvazvo zvichita munhu anoziva atoita sei? Atoziva kuti munhu ari kutaura ndinhingi. Saka mukomana atanga kutaura kuti inini ndinopunza. Mhepo iyo ndipo yataura kuti handikuudze zita rangu nokuti mati munoda kundiita sei? Kundipunza. Dai musina kutaura kuti mukundipunza dai ndatokuudzai kuti ndini nhingi. Saka vabereki ndibatsireyo. Nyaya iri kunditambudza. Iyoyo handisi kufara nazvo. Ende chandotaura zuva ranhasika ndiri kuda kuti kave kekupesira. Munhu enda wodya mwana wako ndapedza. Ndoti kazoya hama dzangu ini ndini madzava Benjamin. Nhau iri pano inhau yemuteuro isusu yatazodaidzirwa kunzi makavaka muteuro nezvipikiri uyai mubvise muteuro yenyu yamakavaka nokuti mishonga muri kuda kuuraya vanhu. Moreover handizvo kuti muteuro izovakwa mushure mekunge maonekwa mhepo ichinzi pano pane mhepo iri kutekaira iri kurarama mukati memuti uyu yabva pamuti uyu ichienda pamuti uyu kuendwa kumuti uri kukoko. Varidzi ndofunga varidzi vomushando vaenda vachirwera zvipikiri zvani vachiita muteuro yavo. Vaita muteuro yavo mushure mezvo vanhu vabva vatanga kuti aiwa izvi zvakashata, kati aiwa izvi hazvina kuita sei? Hazvina kushata. Kana mati muteuro kwakati ibviswe
asi iri mhepo inenge ichibata kuti mwana uyawara. Saka isusu chedu ndemba tichizobvawo tangosvikawo munhu adonha mhepo yakutaura yega pano. Isu chedu chandazogona kuitawo munamato kuti mhepo iende pamboita mumwe muprofita anamatira akatadza kuiendesa pano akaenda. Isu takati aiwa isusu takuenda hatizvikwanise nekuti inini ndindakarora dangwe repano. Ndikati aiwa sezvo inini mati inini ndiri mukwasha ini handichazvikwanisa kuti ndienderere mberi nekuita miteuro papi nekuita miteuro pano. Saka izvi ndakuzvisiyira pano chitsvagai vamwe kutanga zuva ranhasi vanoitawo muteuro papi vanoitawo muteuro pano. Yangu yandinenge ndakavaka ndienda kunosunungura pamwana wacho iye odzokera pabonde votakura nebhara voendawo naye kune vamwe. Ndo zvandanga ndichinoita ndichibva pano ndonoboponora yangu ivo vochitakura voenda naye nokuti ngoni dzamwari dzichitituma hadzina kunongedza kuti John kana kuti Petros amenoko vaifamba kuchizonotaurwa kunzi spiwe kana kuti ndinhingi. Asi isu chedu kwaiva kuvaka muteuro kuti vanhu vagare zvakanaka uye mhuri iyanani kwete kuti mhuri ipesane kana kuti kupesanisa vanhu sezvigere nhasi kuti pane makakatawana pane makuru tose masumukati enzane machii zvese zvazvisvika kuti vamwe varovane vamwe vaite zvii vamwe vatuke zvinyadzi vamwe vatuke vabereki vakwasha vasingaziwe zvinhu zvatibata kusvika pekupedzisira. Saka neiwayo ndinoti ndatenda. Pane mashoko ataurwa nemukwasha kuti pana vanhu vangu vakurovana ndevanani vachirovanirana dzei? muroorana natete wake. Muroora mudzimai wenyu? Tete ndo ari kubatwa here? Ipapo nokuti patakaronga kuti tishedze maprofita ava kuti waya vanobvisa zvipikirika. Takati dare rakatangira pano ivo vanga vanogara uko kwana baba uko musha uyo ndwana baba uko. Saka tavati aiwa dare rakatangira kuno ngauye kuno kwakazoita overlap yekuti munamato umwe ukazeswa uko koko ndoyanga iri nyaya kwese neno wangu. Saka pakuya kwaita kuno wangoya vari mudutu rokuti wanga wane hasha dzokuda kuti chianzi uye ndiye honzeri akonzeresa kuti zvese zviri kutaurika nokuitika panapa zviitike. Saka ndobva totanga kutobatana. Zvibhakera makadii tete? Tiripo makadiyo. Kochiko chiri kuitika kumhuri yenyu? Inini ndingati semuenzaniso zvinhu kuti ndizvizive zvakatangira pana mukomana akarwara last china so ndirapera nechina ini ndandiri kumasowe kwangu ndakazongonzwa kuti mukomana abatwa nogumbo vabva vatorana vanga varipo bva vaenda naye kumasowe ndobva zvakataurwa ikoko ini ndandisipo ndakatezetwa kutaurwa kuti ndezvanga zviripo mashure mezvo zvakataurwa ndezvekuti imimi ndimuri kurova. Ayo inini handina kunzwaro kana vakataura havana kudaro. Hanzi chii? Vakataura vachiti izvoni ava anzvadzwa ari kubva kutaura panapa ndo vakanzwi nemweya imimi infect vakanzi pazirai handimoziva kupazira kwevo kokuti vakaisirwa mvura kunzi pazirai mwana waye aite sei aite zvakanaka vanga varipo vakapazira ndokubva wakuprofitiwawo nomweya wakavaprofitawo vachinzwi iyemi baba mune nyora dzamakatemwa nababa wenyu kusiri usiku masikati muchitaurirana muchiwirirana dzanga dziri dzei zvikanzi ini handizoti dzadziri dzei zvikanzi aiwa munoziva zvikanzi aiwa inini ndachiti wakandiudza kuti ndedzekuraramawo panyama yangu zvinonyora dziye ndokwadzazosvika plus mune chimhuka chiripo mune nyoka iri kutenderera musha menyu nyoka iyi ine munhu anenge achitoibikira anoshanda nayo wakati izvoni zvenyoka izvo ndikutanga kuzviita kuzvinzwa nhasi nokuti inini ndikatoita kutaurirwawo nokuti pawakapiwa tsanangurodzi ndandisipo panguva ipi iyoyo ndakatotaurirwawo nevakanga varipo ndikati alright saka vakanga varipo wakazoti tichigarai chidzinza tionesana ndofunga ndopatakashedzana kumba kwana maiko ndokwatakasvikira vakashedzewo zvikanzi zvaitika ndimo makazvinzwa here zvikanzi aiwa inini handisi kupikisa shuwa minamato yakaitwa zvinhu zviri kudzingidza chimhuka vakanzi chimhuka rudziko zvikanzi ini handichizive vaiona ndo vaita sei vaiona chibvunza koma mudzingidza chinhu chamusiri kuziva here nokuona zvikanzi pane pachakabvira pamutipo pari kutaurwa zvikanzi chazoenda pamutacha apo pakaitwa zvapakaita
pavazoenda kumba kwamai uko kwamai nini varipo paumengo uripo pakakomewa chipikiri chiripo. Saka ndopakati hanzvadzi zvisinei kana wanga uri munamato wenyu woruchengetedzo kumhuri yenyu ko kuno kwamakazosvika kwandinorima uku nekumba kwamai uku minamato iyoyo yakanga yakutsvagei. Saka isusu takuti isisu chitore muprofita wenyu akaita muteuro uyu aite sei abvise nokuti isi tatoona kuti chi yakutokonzeresa. Mukomana yanoti akadhokonya pane chipikiri paya achibva ati atanga kunzwa chivewe ndopakazotanga gumbo rake komana uyu. Ndikati kana zviri izvo zvamabvuma kuti muchashedza chi iyo akaona dare anofita kunge ari pano zvichionana kuti vakaisa muteuro vachirondana nokuti kana uri mweya unobva dare rimwe chete. Ava vana kupikisa vakati aiwa ndichavafonera vakazofona vakati aiwa vachauya obva wauya nhasi vauya ndobva vashedza kuti uyai kuno nofunga sedzinza ratiko tinouya ikoko ndo kwakatangira nawo here nakuti takatangira kuno kumba kwaamai ngaiuye ite sei itangirwe kuno nofunga waramba wakapikisa isu bva tazoita sei ndobva tazouya kunoku wanga vakagara apo. Tasvika apo nofunga mudzimai wavo uyu anga akagarawo nomwe mudzimai ipo papo. Tichisvika apo nofunga amai avaseka kuti kwekwe ndobva ndati nini chiri kusekesa chii vanhu vakadzi wacho mama watataura nawo ndobva ndati chiri kusekesa chii ko vanhu vachimhemhera kudai chafadza chii nofunga wakadairawo zvawadairawo taina handisi kuseka koko yechichindu iwonga ndiri kutsvaga iwe ko unonditsvaga pakuti chii. Amai ava vasumuka apa nofunga tazosangana po ini tichibva apa ndikati kana uchitsvaga inini tichiita sei tichisangana nofunga ndopo andikanda chibhagera chavo ini ndabva ndavhikawo handiti vatadonedzana pasi pandawapidugurirawo pasi inini manje nofunga ndopo wayanzvadzi wangu avo wabva wandibata ruoko ava vari kurova kana uchitakanisa munhu wandinomira pakati pevanhu wabva wabata ruoko ndo panguva yandarumiwa ronda ramuri kuona ivi handiti enda ndichibva radaro tione ronda rayo kukurumwa alright taurai tichibva tadaro ndobva ndatanga nini kutaura ndichiti munoona muroorwa akukonzera zvese izvi hanzvadzi kupinzwa bhizi nomunhu wamakaroora inganga yerudziko muprofita werudziko anotorwa nemukadzi webaba womusha uripo handiti tava takukandidzirana ndichituka nofunga tatukawo ivo achitukawo hapana sina kutuka tichituka nzano nofunga kuzobva tichienda pamuti apo ndabvunza ndikati kwaiye akamboita munamato wacho ndianiko madzibaba bhenji wacho ndovapi ndizvo here izvi kunyeredzi nomwe madzibaba zvinoitwa ndemuniteure yacho here iyi yamunoita nofunga uyu mukadzi wanga achingofurumawo kuna achipotsera wachituka nawo ikoko ininiwo tichitaurawo tichipotserana kusvika pese patazofamba tichibvisa zvabviswa kusvika tisvike kuzasi uko kuno chisina kubviswawo chatasiya chiriko tichizodzoka apo ndobva taita sei ndobva taendawo zvangu kumba ndauda kutoenda kukliniki saka tiri kuti isusu orit tisati tati isusu zvatinoda kutaura imimi vabereki venyu imi muri hanzvadzi yavo ivo waendi vanosiyirana navo zamuiva vai baba venyu yaive n'anga here baba vangu vaive n'anga asi paun'anga hwavo vakanga vasiri n'anga yekuti vanoshavere bveni kana kuti vanomhondoro vanga vakaromba pachiyokoto saka pakufa kwavo vakasiyira ani urombwa hwavo anga ari next of kin ndivo vaiudziwa zvese mushonga kochera kuita sei ndivo vaiudziwa avo ko sei vana vari kuzobatwa nedhimoni vasiri kunanga avo vachinanga imimi ndo ipapo handisi kutozviziva ndiri kutotanga kuzvinzwa nhasi nokuda kuti pamatara atikaita wakabvunzwa mubvunzo kuti kana imimi pamuri kurwarwa nevana makadiwo kuti dzinza tiungane tionere pamwe nokuti zvese kubva uku kuurombwa wababa taiunganidzana nofunga kwakazotoya samoni ichiuya ichiti urombwa wababa yenyu tikaunganidzana futi sedzinza takaita mutsomutso zvinzi zvinhu zvababa zvimishonga itorwe handiti nenhumwa dzakatumwa kwachiyokoto tikabvunzwa kuti achiri kuda kushanda nazvo ngataure timuke muko handiti wekushanda nazvo vakomana vakati ayo nhumwa dzedu dzikati aiwa vamwe vachanzvenga vachiuya kupi isu hatina kuzvitora ini ndakabvunza mubvunzo kuti inini ndino mubvunzo pakuti baba vairapa nourombwa
kusiri kuti vane shave kana kuti mudzimu. Anditi nhasi ava makusara muchirapa kuroti muchiri mukurapa neurombwa uyeba here. Nofunga ndo patakaita cross. Anzadzi wangu akagumbuka kuti ndavananga kuti vakaromba. Indichibvunza kuti ava baba vaishandisa urombwa. Nhasi muchiri kurapa through urombwa. Mumhuri menyu mumburi vangani? Isisu mumhuri medu baba vangu vana vakadzi 2. Ngati in fact muimba hombe tinga tiripo 9. Sofa tasara 4. 5 down. Kuimba diki kwasara 4. 2 down. Saka imi mati ndimunosira naga. Mumba menyu ndo mamati masara wangani? Tasara 4. 4. Madzimai mangani? Tiripo 2 ini nasisi wangu iwo waino mukoma wotu. Mukoma wawo ari kupi? Ari kuharara auye kuno zvokudaro. Ko amwe sisi wenyu ari? Ndokumbira muuye kuno. Tipa makadiwa. Chiko chiri kuitika mumhuri menyu? Kuno zviri kutonetsa. Sezvi kubva kuti vanhu vamwe zvitotoshungudza pakurarama. Kuti vana vashagara zvakanaka, vamwe vari kungorwara makumbo zvisina tsarukano mushama yetu mune zvinhu. Saka kubuda kwazvene rikazopinisa hondese kuti vanhu vakuwadzane varowane. Asi mimi pauviri hwawo ndiana muri kuona ari correct? Muramu nemuramu? Ava nehanzvadzi yenyu? Wari kuita apaka ini ndasingagare kuno ndaita kupuwa mashoko kuti ninyase kuona kuti uyu ndiye ari rongo handizi asi paunyaya paurongwa hwababa wairapa nekuromba tichitaurirana wanga asina shawe wanga asina chii ndopakuziva kwangu kwandiita. Ende mune chokwadi kuti hanzvadzi yenyu ndo yakazotora shavi racho? Handisi kuziva. Nyaya tiri kunzwa yeshavi rababa wenyu yakamira sei? Baba vangu vasina shawe. Waita kuziva makwenzi ekurapa. Vaingoziva makwenzi. Imimi maakurapa futi? Zvekuromba. Handiti ka? Mufunga manzo vachitsanangura anga vari panapa vachiti takazozvibata tashupika. Mufunga kumwe kurwara kwandakaita inini ndokumwe kukazotangisa kuvhura wamwe kufunga kuti pano zviri kuitika. Ndokuzvibata tikazvifambira. Baba wacho vachiri vapenyu zvikambotigadziriswei. Saka pavatsanangura kuti wairapa neurombwa, nofunga zvinhu bhasiketi ravo ravaiisa mushonga yavo, nofunga ndo raifanira kunge richitaurwa nozvaro pano kuti ranga rakamira sei. Rakazoiswa kupiro? Rakapiswa. Baba wacho vachiri vapenyu. Vanin'ina vangu vaviri vanga vachiri vapenyu. Tanga tiri vanin'ina vangu 2 inini ndiripo tobva taita 3. Kuita baba wacho kuitawo muzukuru aidarika nzira vakangochiedzwa kuti uyaone zvandikuita pano. Mangwana kana zvakuzonetsa zvozonzi hanzi ndasiya urombwa pano. Bhasiketi rangu riri apa iri ndikuda kuti ritsve uchiona. Shuwa rakapsva bhasiketi ravo richitsva nezvinhu zvavo zvese zvanga zvirimomo zvatinya nemoto. Kuhanzvadzi yenyu iri kuti imimi maakuita zvaitwa nababa kwakukuvenga here? Ya zvinogona kudaro because vachikuvengera ichi mushonga wandiri kushanda nawo ndo kutochera wokuziva kuti uyu uri kurapa chirwere. Imi munosvikirwa here? Handisvikirwe. Mushonga makaiziva sei? Ndaitumwa kochera musango namudara. Aha, saka tiri kuti isusu imimi pane bad blood rapo nehanzvadzi yenyu. Yes. Hapasina kunyasowirirana zvakanaka. Zvakuvapa kuti vataure izvozvo. Yes. Asi dhimoni riri kubata iwo? Riri kubata ni dhimoni vari kutaura kuti ndiye ari kuda kuangaidzira kuda kudya mwana. Tanga tiri kutorivheta apa. Ko last time rainzi rakambodudza kamama ndanzwa vachidaro. Rakambodudza ni last time? Nafunga kududza kwarakaita inini ndandiri kuno nowanzogara kuno zvikaita araizika vana vanogara kurushinga. Inini ndiri kuno. Saka ndozongoshedzwa kuti dzimwe dzenguva ndozosvika uko zvinhu zvinenge zvata sei. Saka nechida kunzwa nechine dzangu nzeve. Mama akurume abiye nyanzi chii? Inyaya yekuti vanga vandidzipa.
Ndiwo vari kunangwa here tetawa nemadhimoni ari kubuda? Madhimona isu tachowadi kuti tiduze ipapa kuti ndinhengika vanoti tiri kuwanyepera. Ndosaka tati tiri kuda munhu anotibatsira achitaurwa kunzi ndoushu. Panguva yatati chiti dhimoni ritaure apa handiti rataura richibvunzwa rakataura amai vangu havapo papi pano. Dai vanga varipo daenda kunongedzera asi handikwanisa kunongedzera nokuti matibuda kundibvunza. Saka tiri kuda kubatsira anobatsira. Saka mabhururutsa shiri nokuda kwokuti azotaura muromo wokuti ndida kukupunza ndiye aita kuti nyaya irege kutaurira dzinza rese richiita sei richinzwa. Rikataura kuti iwewe unogumbo iwewe muri kunanga uyu asi ndini ndikakunanzva chi gumbo. Saka ndiri kutungamidza uyu pamberi. Ari kurwara wacho ngaamboya kuno. Uya. Idzipa yezvino kuti ndamukanya mazamo ana kunibata mazamo andikubata ziso iri. Ndora wangada kubvisa ini andinangana pandikutonzwa kudzimbira mazamo. Asi kuti zvese zvavari kusanangura kuti azoseka iyo ndo atotanga kutodena ini ndaseka apa kuti kuseka imbwa munhu wafu utema mukunzwa. Inini ndakandichiseka ndakagara naamai apa wakati iwewe pfitseke iwewe vakunyepa kuti inini ndatanga iyo ndo atotanga kudena zvokuti dai mamunitoreresa vanga varipo watavati atanga kudena ndiani. Right, inonzi gift murogo. Ndakatanga dzingwa negumbo musi wa 24 musi wesande. Then ndaenda paumangongo karoiwa chipikiri nchida kugadzirira mbuya wangu dhoro kuchipadro cheche chiwaya. Ndipo pandikaenda kubva ndadambura chiwaya pamengo yewe. Then kubva ndazoona mango yewe ndo wababa wangu wakashaya. Pandaona pamengo yewe pakaroiwa chispikiri. Ndifunga ndikazotora waya ndochigumwe futi. Panditanga kutogodora paspikiri yeye. Pandabva ipapo kusiku kuti muke dimande. Kana kumuka gumbo rangu rikazvimba rakangeta chiraundi panapa ndichidziva ndati amaonesi ndau dzawakadzangita isei ndikwizho ichi mafuta ehwai ichi nesoda wachipedza kudaro ndofunga rikaita kupisa kuti ndakasasika kumoto pandazoenda kuna dadi ndadzoka musi wechina wacho gumbo rikabva ratangita sei kudzima kuti shuwa ndikatochema pandazouya anangukoma namudharo andikugara nawo pandazoenda kuchechi shuwa tasvika patabatsiwa kuchechi kuite zvikanza shuwa ndikuona dambudziko rikuita sei ndikubva kupi mudzinza menyu but ndikuona apa nenyoka yakatohwa nasekuru wenyu then kugara pamba pani pababa awo ndopaita sei pairi kugara nyoka iyoyo yakatohwa nababa wenyu vayasiwa papi vayasiwa banguru awo then papa zvipikiri papo tapedza ipapo then wakazoita futi wakabva wazoenda kumakuwa wakaiswa mhino wakaenda kumwaya zviyo zviri kunzi amaigura wabva kutaura wakabva wanotodidzanzi mupururu katatu iri wachimwaya zviyo zvinozva kuti wachitanzi baba tibatsire chichi pano zviri kunetsa then amaigura wakabva waridza mupururu katatu kupi kumakuwa ndipakatangira gumbo rangu tanga kudzimba tozosvika apa kuti tida kushedza chiprofita akasazvipikira ite sei abvise zvipikiri zvake asisi kuzvida kana zvisara zvinosarira pagamba panapo kana sekuru atisida sei asisi kuzvida. Ko mupururu wamairidza kumakuwa wangoriwe nhau yakanoitika kumakuwa haisi nyaya yekuti zvakaita zvichiwanda kana kuwanda masikati panapa muna December pakanzi pada kuti wachoto handiti maringe nokurwara kwevana vese vedzinza ivo vava hapana asina kuudzwa nokuti zvaida kuitwa ivo vaifanira kunge varipo asi vakasauya vakaramba vakauya nhau yakanga iri kuguva yakanga iri yekukumbirwa atezvara vangu kunzi cheukaiwo vana kwete kufukatira vana zvamuri kuita sei zvamuri kuita kuti matambudziko auye mumusha. Saka nhasi uno ivo vakaramba kuenda zvaida kutoitwa ivo varipo nokuti hapana asina kuchedzwa. Uyai tikukumbirirei kuna baba wenyu nokuti tiri kuona baba wenyu pano munhu akavafukatidza ende munhu akafukatidza ye ari mudzinza imomomo ari kutungamidza baba wenyu kuivo vakazvifira. Saka toda kuti vasuduruke vacheuke mhuri imimi kuti kana makaenda kwamunobatsirwa zvikwanisike kutambirika. Ndo nhayo yakaitika kuguva uko hakuna kana hoko yakaroverwa ikoko kana dombo rakaendwa naro ikoko kana kuti tine chidhina chakaenda kunosiyiwa ipapo asi yakanga iri nyaya yekukumbira ende pakatotaura kunzi vakuru tiri kukumbira kuti mucheuke mhuri yenyu pano matambudziko ari kuitika nokuti zvakanga zvaonekwa kuti ndiye mudzimu wacho hausi kukwanisa kubatsira minamato kana chii zviri kuitwa muvana hanzi mazvambarara pamubvunzo kadzivanzi mupururu ndo zvandiri kutsanangura kuti ndo zvawakaitirwa izvozvo zvokuti paikumbirwa vakuru kuti vacheuke mhuri yavo nokuti chakaiswa ipapo izviyo chete zvamunonyatsoziva kuti zviyo ndo zvinoshandiswa kuvakuru. wakadi yako Trinity ndiri right chii chiri kutora nzvimbo ndingati zviri kuita ndezvokuti 20 pesi pakatanga kuwara vamwe ini pana zvingaurayirwa 2020 ndine problem yemwoyo
saka ini zvinozondibuzunzwanza kuzobata chidhimoni chizotaura nesingazvizivi asi ini pandori pandione problem zvokuti handikwanisa kutaura zvinhu zvakarema zvokuti chero kuvhundutsirwa handiri kuvhundutsirwa nogona kudoa. Hawasi wakamboenda kuchipatara here nedambudziko rako? Ndakamboenda hangu but hapana kana chinhu chimbobuda ikoko kwachino because mukazofamba unzoti mhepo inenge chibanzi inenge chibata chiti hakuna madhokita chienda madzimaidza handisauti urapiwa kuti ugara ukadaro chero kuroorwa urorwa because ndandakatomboroorwa zvakatoramba. Saka zvitirwa kuti dambudziko rako rinofanira kupera kuchechi kana kuti kuchivanhu but kwete kuchipatara? Kuchechi nokuchivanhu ndokukata kwatiri kutofambawo izvozvo ndonidose because kutofamba ndimai manje so pandikatanga kutoshandiwa nabamukura pese apana ndikuri munhu wokuswera ndakarara ndisingagoni kana kubata chero kapu yekuti ndinwe mvura nandiropiwawo kuti akumwisawo ngemwana mucheche. Nhau yandinoda kupedzisa ndeyekuti ndine mubvunzo kwamuri mima mushamarari atiti muri munhu chiwanhu munochiziva munhu akafa nditi aradzwa imi musipo mazouyawo mukuda kuona rinda rake munoona ani kuti munoona rinda? Ndiona ridze musha sawira akawiga chii munhu anditi ndizvozvo mukasvika ndauyawo ina ndichadauya kuzokuonawo paukarara ndichikanda mari ichatohwa nani nasawira achisamuhomwe anditi ini ndichinamata ndinonzwa chinzi kuseri kogwa kuna muteuro baba ivavo havasati vatambwa kwaenda kunomwaiwa zviyo tichinzwa mutsananguro muchiwana zvinonzi munhu kana asina kupfa zvinotsarukana mukamupfumbatisa zviyo pazvinoputika chabvondoka kumunhu acho akazviita yes nhasi mudhara wanowaza zviyoko pachamera zviyo hatisi kuziva matambudziko yavainokumbira kumufi handina kumaziva nhasi uyu muroorwa kuguwa ratezvara achinoomberera achiiridza mupururu amenowo kuti chiwanhu chacho wateereri makateerera munyatso kuchinzwisisa paurombwa ndidzoke futi paurombwa inini nofunga tokabvunza kuti alright pane hanzva dzakabvunza kuti padambudziko renyu munofita kutorawo dzinza vakomana ini ndaita dambudziko toungana tofamba tese pamwe chete sedzinza nditi toona chatambudza mudzinza imimi sei muchingozviita muri mega muri pachiwanda handiti nhasi mazotora profiti vazvoita muteuro yenyu kusvika yezopatsanwa vamwe kusaziva ende muteuro kana ndikaita choto inofita kuperera payadhi pangu kwete kuzonooneka kurodhi uko kana kuti uko ndakunosimikidza inenge iri juraho repamusha pangu chete ndo maziviro andinozviita handiti nhasi zvadaro madhimoni kutaura kwaanoita kune vane ngirozi dzokudyiwa madhimoni asvika pakutaura kuti ndini ngani chibvunzwa neubasa hwarinoda kuita sei kuita pamutumbi seni ndiri kutaura kudaro kuti gumbo riri kutaurwa nemukomana yo rakatanga inini kuda kubaya inini muna December zve2 days chete zvikashamisa vanhu nhasi uno inini kirashi yangu kana mubvunzo wangu pese pandinenge ndiri zvandisiri kunzwisisa zvandoda kuti mundibatsirewo ndezvekuti baba vangu vasingarape nemudzimu nemashavu vakaromba nhumwa ichitaura ikataura kuti havana kuzobhadhara ndosaka pakazosvika pakupera chii mhuri dzakapera kupi nokuti muripo watakanga tatemerana havana kuzouya kuubhadhara mubvunzo wangu ndichizobvunza kuna hanzvadziko alright zvazvakadaro ava tiri kutora mushonga yababa wenyu takuenda naye kana pane kumwewo kwavakazoenda isi hatitore isiri yedu tinotora yedu imi chisara iwo muzoverifya kune vamwe kuti zvarienda ndizvo here hapana kumwe kwavakazenge vatora here baba izvozvo hazvina kana kuitiwa mushamara rusvika pari nhasi takutonzwa kuti pane nyoka yababa ikasara nyoka kana ikasara chishandiswa chemunhu handiti chinenge chiri kushandiswa nani baba kana ndisingayeuke baba wano makore wakafa asi kuzoti iri kumbodyei kumboshanda nani ipapo ndinomubvunzo napo pese pandinenge ndiri
Mavanzwa vachitaura mhuri yeZimbabwe tongai tinzwe. Manzwa madzibaba vataura, manzwa mwanasikana ataura, manzwa mukomana ataura, tete vataura, baba vataura, mai vataura. Nyaya iri kubva kupi, iri kuenda kupi, inotemesa musoro, asi chokwadi ndechekuti hapana kuchena. Tingatadzedu kunongedza kuti uyu asi hapana kuchena. Zvabva zvandifungisa Sifasi Mashakadanzi, dai ndaive muprofita ini, muprofita, dai ndaive muprofita ini, ndingadai ndichibata varoyi. Naizvozvo zvandikunda, ndamboedza kutsvaga, ndikada kuita kufungidzira ndinomuziva, asi ndikada kubata chokwadi handichizive. Naizvozvo zvakaoma. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, mhuri yeZimbabwe anga ari mafaro angu kuve nemi zuva ranhasi, asi haasi mafaro angu padambudziko riri kuti onekwa nemhuri. Ndinovimba vachabatsirikana, ndinovimba pamwe tichauyawo kunoku nevanobatsira kuda mhuri ino inogona kunge ichibatsirwawo zvakare. Naizvozvo ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Pari zvino takubva munzvimbo ine Rushinga ndakananga guta reHarare. Goodbye my friends. Vanasawira mogara muberere. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.